Right, muri Zimbabwe. Ndinoti maswera sematima navo senyika muri. Ndinoziva kuti kwese kwamuri koko panguva ino yatiri vamwe nevamwe vane zvavari kuita. Mungave makagara makazorora, mungari panhamo pamuri kuchema, pachechi pamunamato, kumabasa akasiyana zvichienderana nokuti muri kuitai. Asi chandinoziva ndechekuti munhu wese paari ipapo ane zvaari kuita. Muri yeZimbabwe ndati ndikurumei nzeve nokutaura nenyaya yakaitika panzvimbo panonzi ipo paGweru. KuGweru kune chakaitika chinorwadza muri yeZimbabwe. Nyaya yandiri kutaura panapa ndiye iri nzvimbo yekumaruwa kuri kuGweru. Pane mwana akanzi nevabereki vake anofanira kuti aende kunofudza mombe. Kufudza mombe kuzama kuti chipfuwo chinonzi mombe achizivipo kuenda nepekusaenda. Chikonzero pfungwa dzatinadzo vanhu nezvisikwa izvi zvakasiyana. Chipfuwo ichi chinogona kupinda mumunda, chinogona kupinda payadhi yevanhu kana kupinda mugadheni. Muri munzvimbo makashandwa nemunhu vachida zvinhu zvacho, asi chinopinda chichidya kana kuparadza. Chikonzero takatosiyana pfungwa dzedu nezvipfuwo izvi. Mwana uyu paakaenda kumombe ari mukati mekufudza, dzimwe dzenguva akanzvengwa nemombe, kana kuti akakotsira, kana kuti akangorivara. Mombe dzakaenda mumunda memunhu dzichibva dzaenda kunodya mumunda memunhu. Dzadya mumunda memunhu, muridzi wemombe akaona mombe kuti mombe dzadya mumunda make, achibva ashevedza mwana, akatora mwana wa uyu vachibva varanga. Mwana achibva aenda kumba. Mwana aenda kumba akanoudza mai vake kuti mama, ndarohwa misodzi kuchema, asi ndavarohwa navangana. Amai vakabva vafonera murume wavo. Muri kupi? Muri kure zvakaita sei? Mwana arohwa kuno kune nyaya yekuti havachatauri nyaya yekuti mwana adyisa mombe munda. Semugarisani wedu abata mwana akamureka kuitira mangwana. Baba vakabva vauya pamba. Zvisinei baba vari pamba kudaro, murume uya wokuranga mwana uya achibva kwaibva akati chirega ndipinde nepamba pabhururu wangu ndivaudze kuti mwana adyisa kumunda, but kana mamuona achichema ndini ndamuranga kuti mangwana asazodaro. Haana kutoziva kuti baba vakatotsama. Achisvika ipapo baba vepamba apa vakabva tanga kurwisa baba ava nemupinyi, kutanga kurwisa baba ava kuti waroverei mwana wangu, kwete kutarisa nyaya yekuti mwana adyisa munda. Ndokurova murume uyu, ndokumutaka murume uyu, ndokumupwanya murume uyu. Varova murume uyu, murume akasvika pakudona pasi, ndobva angoti zi. Aenda pasi ati zi, murume uyu akatora murume uyu ndobva amudhonzera momba. Nyaya yakaitika kuri kumadzere masikati, ndobva amudhonzera momba, ndokutanga kumudira mvura ari mumba imomo, ndokubva anorara anaye achimudira mvura usiku hwese. Vanhu vakatanga kubvunzana mangwana kuti nezuro pane zvakaitika painoiziye mwana. Asi murume uya wokurwisa uyoyo hatina kuona kwaakaenda. Kumba akasvikira chibva nori kumba hakuna. Vanhu vachibva vafonera munin'ina womurume uyu zvikanzi hama yako kuno kaita zvakadai izvo, but kana isingaoneki endai munobvunza pamba. Vachibva vaenda kunobvunza baba, kusanganisira mapurisa uzwa nyaya iyi. So munzvimbo mune mapurisa arimo emavillage vaya. So nguva yavakazoenda nehama yemuruhwi uyu ari mumba, vakabva vatora zvakare mupurisa wemavillage maneighborhood uya, ndobva vaisa murume wemota uyu. Vakati hati manyeni aiko hospital. Apo murume arara usiku hwese ari mumba akangoti zi, vachingodira mvura kuti dzimwe dzenguva achipepura kana kubepura. Mupurisa uya wemuvillage uya
achibva afundira mapurisa ake kuti mapurisa, tine munhu pano watinawo panapa akarohwa vakarara mumba usiku hwese, saka tine mota yakati yakati, toda kuti mutiwonewo, tiri kuuya nemota yerudzi rwakati. Mapurisa achibva amirira mberi, murume achibva abatwa. Murume achinosvika kumochari achibva atooneka kuti haana kumboita mazuva akawanda, nekuti kubva zvakaenda muhospital haana chaakataura, haana chaakaita. Murume uyu akangoita mazuva mashoma shoma achibva afa. Kutaura kuno kwatiri kuita murume uyu ari mumochari amirira kuti wa post mortem, ivo baba